Chabwino. Sakanaka. Paridani babanja. Parisei pamushapano naye vazukuru. Aiwa, parinani chiro. Apa ngari ndikayangana Chimutasvu kufasa kuti angafuna kufiriseri apa bwino. Nawe iripo ndeyekuti ndiri kunzwa kufara kuti Chimutasvu aimboitisana mhikidzano neni ndakada kumuuraya. Saka iko zvino akazobvuma hake kuti mwana mudiki iko zvino ndakazomusunungura ndakamuregerera iko zvino munhu mutano Chimutasvu. Apa indiri pefara ndifuna kumva iyerero kuti abwerera chani. Saka handina mashoko akawanda, ndiri kuda kunzwa kuya kwaaita muno mudare rangu Chimutasvu kuti auya kuzodiko. Bwana mzukuru. Wakadii hapo Chimutasvu? Aiwa, ndiripo Sekuru kuti muri wapenyu Sekuru. Apa dzingara dzakabwino. Izwi rako ndikunzwa ranotsodzoka sezvatinoziva riri. Aiwa, chokwadi haiko zvinda mutano chaiwo. Kudare kumunhu. Wakadii kumba? Aiwa, kumba wapenyu chaizvo. Hongo, kumazuva ano miri iri sei? Aiwa, ndamutano izvimwe zvandisina pachanditi. Ukudzada kutenga kuchipitani? Uri kuziva here Sekuru vakazokutora kuchipatara kubvisa? Aiwa, chokwadi chaicho saka ndiri kuti atouya nhasi kuti aiwa ini ndoda kuenda kunotenda kuti Sekuru makaita basa chaizvo nekuti makanditora ndava panguva yakaipa. Mangwara udabata tini akarero isiku rakureva kuti ini mishonga ndakabata so mishonga idazabatiwa so indafuna ndigare zvakanaka so ukusunungura muzukuru wako ndokuziva kuti muzukuru wemwana wamuzadzi yako uzanda ndakusunungura apa ndikuona apa kutorana mumba avacharana musana. Nhasi razuva rekureurura muzukuru richida testimony yako pamhuri yako zvichibvira panguva yakabata mishonga yako. Ndiwo unoziva kuti mishonga yako ukaibata sei uye ukaibata nechinangwa chei. Mishonga yako paukararama nayo nezvaukaishandisa zvayakakupa benefit yaukawana kubva mishonga yako inga ukaromba uye nevamwe vaikakwadza vaikauraya mumhuri mako wotsanangura uye nekushandisa kwaita mishonga iyi pavazukuru vako ava kuti vararame vachiita bonde musango vabereke mhuri vachiitira musango panguva yavaiti vakunotsvaga huni wozvitsanangura zvainyanya ushandei zvichikoshei paupenyu hwako kuburikidza neurombo hwako. Iko zvino kuzosunungura kwakaita mhuri kuparadza kwaita urombo hwako mhuri marariro yakuita mumba nemabonde ava vakuita mumba wombotitsanangurira kuti zvakusunungurawo mwoyo wako kusvika palevho ipi mararamiro neupenyu hwakuitwa nemhuri yako yevazukuru vako yese vane vanzvadzi. Tinoda kuziva kuti upenyu hwavo vakurarama pari zvino hwane shanduko here kusiyana nemararamiro yavaita upenyu hwavo time before panguva yako kwavashereketa nemushonga. Ini ripo nhasi kupupura chokwadi zvichiva ndakanga ndakaromba ini ndai ndiri murume ekuti ini saka ndichinzi Chimutasvu ndaiti ukaita nharo ndikakudaidzira kuti shamwari inonzi Chimutasvu ende zvishuwawo ukaita nharo haandai kupirigura ende waitodurwawo zviri nekuti ndakanga ndakatora urume hwarume wazhinji
saka waindipfeka waizara mandiri simba rese. Chakaitika Sekuru manje ka afu ndakazoita muteti nekuti wakazondikunda mapowers angu nekuti ndakange ndine mapowers angu ndichiti haina ndikwanisiki nekuti wakawanda wakatonditadza zvekutoti hamiyoti wana wazukuru wangu wawa ndakutozvifarirawo manje kuti wazukuru wangu waka nyange wakazondiwandira nerimwe side kuti wasvike kuno aiwa ndakuti wakagona nekuti zvazondisunungurawo kuti inini manje zvinhu zvangu ndichiti wazukuru no ndauda kuti muchigara zvakanaka zvishuwa wazukuru wangu muchiona kurima kwese kwandaitawo ndo pakange pane basa rangu rese ndosongerere mukomanayo kuti aifana chera nemukadzi kusango ko handiti tinoziva kuti mbesaka yechibage kana ichiuchikwa haiuchikirwi mumba ka inofanira kuuchikirwa kusango kunorowa kamhepo. Saka iwe dai tisina kubvisa zvikwambo zvako waireti awasvike ndinhu achirarana musango apo toda chokwadi ini ndakange ndichiti kwandiri ini ndakange ndichiti haiwa ndakasimba zviraiti saka zvaitomuriwa kuti kufa kwangu inini ka izvo zvaingosara zvakadaro asi ndakange ndine chinangwa chekuti uyu manje ndiyo wandaiti ndiyo wandichasira aiwa muzukuru handiti trimbo yasekuru hani ndianotumwa here kuti aiwa inini handizorara hangu nemukadzi wake muzukuru manje itrimbo zvakare asi inenge iri trimbo yasekuru yekungoti pane washeno Ichimbo Chimutasvu. Unoziva kuti uyu mukoma wakanga takakwira naye apa akafa. Wakamura ere. Aiwa, chandakaitira naye Gideon ya ndini mukoma wako haana kuraiwa neuyerewo watangoenda. Oraiwa nasekuru wavo. Saka iwe ukufirawo semwe wakuchiona chidando wakauraya. Ukwaregerera ere? Apa inini apa ndatonzwa kufara nenyaya iyi kuti mimsekuru makatisunungura. Udai pasina mimsekuru ka aliziva kuti taisvika kupi nekupi. Nyaya yemukoma wakutani ndikuifunga sei? Nyaya yemukoma mutinashe yakandirwadza kusingaiti. Asi hapana zvandokwanisa kuita nekungowaregera ndo zvandokwanisa kuita. Ukukwanisa kuwaregera kuti wakazokusunungura kuti wakazosunungurawo kuti urarire mumba. Kuti ndirarire mumba takutorarirawo pamubhedha. Naye muzukuru upakunyeva urarira mumba ere? Aiwa makaita basa. Ndakurarira mumba. Wanoenda kukotamira musango? Ndandaneta shuwa sekuru. Asi kukombea zvokusanga nezvomba zviraende zvipi? Aiwa zvomba zvinonakidza. Chaura kutaura kusunungura sekuru wako chii chaura kutaura muzukuru? Aiwa inini ndinongoti sekuru vakaita basa kuuya kuzotura zvinhu zvavo nekuti tanga tatambudzika. Dzimwe dzenguva mvura ichinaya taingoenda musango chete. Tichinaiwa tichiita basa redu tiri motodzoka takatora tosvika tobvisa ime dzedu sapanze topinda mumba topfeka dzimwe dzakaoma. Saka ndoti sekuru vakaita basa. Kita ndokabvisa rasta. Ndakabvisa ndakatoona kuti ndatokonzeresa. Saka mukoma kiti upenyu hwenyu pamakauya paya ndisiri kurangarira mirayiro dzimatimbita kuna Sekuru Chimutasvu. Sekuru Chimutasvu pakauya Gideon panapa akauya nemachira akanga akamonera akakaita sei dare iroro kudare kwenyu mimi yanga yakamira sei nekuti taitotika pana tateguruwo ipapa. Kudare rangu uyu ndaimushandisa uyu ichimutarire kuti ane mudzimu. Saka maiona kuti akanga ane jira dema. Dema zvinoreva kuti rinofukidza rima zvakachichena chinovharwa nechitema hati munozviziva. Okay. Saka ndakanga ndakamupa jira dema iri kuti haafaniri kusvinukisa. Anofanira kuti anga ari panzvimbo iyo ndinoda inini. Okay. Saka mukoma Gideon upenyu hwamira sei kubva ipapa machira makanga makapiwa nasekuru venyaya ndaiye zvinezvi? Iko zvine zvinhu zviri upenyu hwamira zvakanaka nokuti kubva patakatanga kusangana nasekuru Tasvu ndakauya kuno ndichinzi tikuenda kunotenga simbi fertilizer. Saka ndichisvika panapa ndakangotanga kungoona zvichingochinja ndapagedha sezvaita ambudonha wewe ndakangotanga ndichiona
wakataka kuona ti wapa gate apa ndakangoona kuti ngoti hapana apa mbira ndodzairidzwa ndikati azvimbira ndozvifarira pandamira apa ndikati pamwe semuna ane mudzimu so ndikatoti ndo pangu chaipo zvosvika kubvawo ipapo nanhasi ndinongonzwa kutoti kana kuonekwa Sekuru Tasvu totozoti tinozonobatsirwa zvakanaka. Kana kutogara pano mukatogara? Handingatogara. Saka vachimutasvu pamakaenda kunoromba mhiko dzamakapiwa kwamakanotora vachiri vapenyu here kwamakanotora? Hai kuzvinova ndakanotora vakafa. Mhiko dzamakapiwa kwamakatora kuti dzanga dzakamira sei? Mhiko dzangu dzandakanga ndakapuwa ndaida kanzi uri kuona tsvimbo yatiri kukupa iyi itsvimbo yekuti iwewe unofanira kuziva kuti pauchagadzira zvinhu tichaita kuti unofanira kuva nemwana mukomana waunofanira first kutora masperms ake ndoanotanga kudonhedzera ndo zvakaita kuti inini manje ndakanyatsogaya kuti ndingava nesei ndikaona kuti aiwa uyu ngoyo ndinogona kuawana sasekuru wakanga wachiziva zvawakanga warira ndakaona kuti chimuzukuru wangu ari kuita akaungeka kunge zvimwe zviya zviya ngati ano ndikandipe condom mutsvagire chi musikana chimba chimusikana ndobva ndangomutamba iwe ngati iwe tamba nemwana uyu mani ngati sekuru chichi handina mari chichi ngati aiwa mari nebasa rekwe kumari tisi guys tonzona mukoma mapini guys nekuti taitoira nguva iyoyo mairira aiwa tairira tatiri wakomana tiri waumbe ndikati aiwa Tasvu ini ndichiziva kuti ati iwewe usazobvumi kubviswa yako kondomu rako nemusikana kuti risare ikoko unoti aiwa ndinonobvisa ndega rikateerewo zvishuwa aibva aitawo saizvo aibva noya zvikati asekuru andafa ndikati macho wasokumura here asi aiwa handina kumura ngati mira tikanitorei chibepa iri fata tikakumura so wakumura pataba tikati mira torasa fata kungata ndikati zvangu zvaita vakanaka ndovanyebvira kurasa usina kurasa maswe muvhoisa panodziya nekuti ndo zvandainataura kwanzuku kana wasvika kumba ndo zvaunoita nekuti imbesa iyo saka uyu aizviziva ndo zvawakaita kana kutozvizira pano aiwa aizvizira ku akutonzwa ndakutopupura kuti andirambomutaura ari kutaurira zvaukuti ukanzi iwe ukanzi rombera pana mai wako ungawaiudzire kuti mai ndakarombera pamunhu hazviite tunga yaitira ndakanga ndaita pani panatora masipima pauchisa mweya mangu saka handi pakuzomunyengera muzukuru mukaona manje kuti ndagara nemuzukuru wangu wakashandisira kondomu achitora pasopende uye ngavati ihuro raakangotoro zvake aiwa ihurewo iyo waida urume wakacheti ndaida masipemsi pekutanga vandaona kuti ndatoraka vandaona kuti no inini uyu muzukuru wangu uyu afanira mukadzi afanira kuita mukadzi mbeu dzako dziwane kuti mbeu dzangu dziwande kumunda saka rega ndichidi ndichimutsvagira mukadzi ndivada kumutsvagira mukadzi kagoisitaera kati aisaichisu taiti ndikati mira hakuna musikana indidarika kaindisanjangu ndobva ndamutika mbiro shamwa saka kuti wakwamisa muzukuru aifunza kuti iwe ndokumuda but waida tomunyengera muzukuru wako fasta vakati aiwa ndisirinima ndeuyu muzukuru wangu ndotamba naye zvese ndinoita ndokubhadhara kana mari musha kwako ndokupa mari yekurora saka chinangwa chekumutsvagira mukadzi changa chiri chii chekuti kambesa dzangu kadziite kabosa anga ane mukadzika haana chaanofunga zvakawanda iye achange achingoziva kuti ndine mukadzi asi inini mhiko yangu ndeyekuti mumbaka haafaniri kurara nemukadzi mumba wamanje handikugona mani saka iwo chimudzimi ichocho chandaendakamireka chocho manje
pfekedza manje vepecho ndo chaitita kuti mumba mutotyise kuti apinire mukadzi mumba anoita semunge ari kuonekwa iye ari mumba manje ari kusangwa manje anenge ari mukafa manje saka vakaita bonde zvinokonetsa sei pakuzoti mbesa yako ionekwa vari maruva iwande handiti pamanoeka muchinodai handiti mararira uswa hwakawanda izvi handiti mararira uswa hwakawanda here mashizha akawanda ekaka mouya ka handiti hembe dzenyu dzamuri kugeza muri kugeza kandichitidirei mvura ndakachibvatingachibasaka mvura yai pamuri kudira mundaka muri kutogadzira kamundo aiwa momika saka vamwe vachiti kuri kupisa zviya zviya aiwa changu chine chitenda chitoreva chitenda achitenda ine chitenda kuti inandite nzara aiwa hayo zvinondasimba ndamurume haiko zvinondamurume mani ndosika ndati ndatiaunotenda aiwa ndichambozvida zviya aiwa nekuti ndatozviona kuti ka izvi zvakatonaka zvakaita wana handimuona manje nekuti zvakasunungurwa inini ndakwanisa kurarama zvakanaka handisina nhamo yandichawasira kana dambudziko randichasiya mumhuri nekuti ndatura ndiri mupenyu ndizvozvo saka kokuvana venyu pakurumba kwenyu apa tisingatombobvisa muzukuru zvaivapawo matambudziko akaita sei kuvana venyu aiwa kuvana wangu havanaka matambudziko kabhozi ndine ndakatsikiraka ikaka ima hamuzivi kuti ngozi mumba mayaparirwa handimo mainoyeka handinotanga mune makadziri makaparwa saka mazofa maida kusiyira muzukuru ukondinyanye zvamaita izvo zvandaita izvozvo iwo zosiyirawo mhino kwazvirwa zvinozogumira zvaro saka makabhadhira mari iko makarombo nguva yacho iyoyo makare kare yanga ichiri $60 ichiri enzou dziyadzi ichiri kurema chaizvo $20 aenzou saka mairima zvaityisa aiwa ndairima aiwa kwete kurimwa kwekufungidzira ba aiwa ini ndaitotaura kutoti inini ndinorima ndinomukarima usiku imi makarara ndine ndichirima kumunda zuva richibuda mombe yangu mutemo mombe dzangu 6 o'clock dzichaya mombe dzangu dzautokumurwa achifanira kubobwa futi masikati kuse mairima usiku kune kuchatonhorera handiti mine makarara kana muri makarara handitika kwandiri zvinobatsira kuti pandiri kuti chichi iwe wandakagaira kuti iwe uyu akasimba handi uchararanga uchirota une mukadzi iwe usina mukadzi handiri kutunda zvauri kutunda izvezva uri kutotunda uri kudira muyeye mangu saka kakandiofanira kushanda usiku makarara kando hani ndoba mune mucheka ndiona manje akakuudzai macho kuti kune ng'anga inorumbisa zvinhu zvakaita seizvo nyaya dzimwe munenge masangana kukumbuka muritauririrana zvinhu zvakaita seizvo chinoitika nyaya idzi varume tinenge tiri mumabasa matinenge tiri handitika saka imo mabasa muyamuyaka ndo matinotangira nyaya ngokuti nguva yedu wainzi kanga usina chaunacho hausi murume wainzi uri mukadzi atoa saka hakuna aibvuma kunzi mukadzi nemumwe murume handiti saka waizonzwa kuti uswere uchiregerera zvizvi kuna nhingi uku kuna Tasvu ukasvika ikoso ungotaura kuti ini ndinoda zvinhu zvangu kuti zvidai saka iwe kana wapuwa zvinhu izvi zvezvo chako iwe kutedzera zvawadini zvawaudzwa zvinhu zvako zvinoendeka
musuya wamakauya nevazukuru venyu musi wokutanga makauya makapfeka hembe dzenyu dzeredzo timwe dzeuvhimidzi neheti yenyu netrimbo yenyu. Tateguru Tasvu achitanga kutaura kuti Chimutasvu ndakaona muchisumudza trimbo yenyu so muchiifuridza so zvairevei izvi? Right. Yeah. Paipa panenda kudaro paipa. Ini ndaindirione handina ngokudzai ndairema. Mamuri mondoro. Tineta kutosimudzawo mhepo dzekwedu. Kuti dzichisvikawo manje kuti right. Ndasvikawo pane mumwe murume. Iwo wanouyawo manje kuchitaura kuti right. Vosika pakuyerana. Skero. Zvekuti ndosika ndiri kutenda kuti murume. Zvekuti wazhinji wamwe vacho ndaidonidza basi takatarisana so. Saka zvoti musi wewe murume aigona kudonha, tateguru aigona kudonha. Aiwa, danga ari murume wemanga-manga. Wanatoda wamwawa. Kana ndaifuridza sekunongedzera kudayo. Wangonzwa murume ati ndibatsika nekuzo. Takazonai mimi manje. Ndosika ndiri kutaura kuti pawa ndo rakazota. Saka zvinokuudza here kuti pawa panapa chamareka nemunhu watasvika uyu? Magnet. Vanotachana kwavanhu vaya. Vanotachana. That's why muchiona kuti pakasvika munhu apo neuyu anosvika ndiro dzinofambidzana dzinotacha kutotaura kuti uyo ndewekwangu uyu ndewekwangu. Ndozvinongoita masha edu ewadzimwa. Saka munoto neshamwari dzemunyuwo dzine urombo hwakaita senge hwamaishandisira vazukuru venyu ikoko? Mwacho achitori mupenyu. Saka munganomuti chii mune? Kana kuti makanobhutaura naye? Ndakambutaura naye. Makamuti chii? Shamwari. Shamwari. Ndakaona kuti ndamwe ndaenda kutambisa unongo wazukuru wangu ainge saiti ona ndaona kuti zvinizvi unogona kungofa shamwari wozvisiya zvakadai mumhuri. Saka ndakaona kuti mhuri yangu inosiyana chidini. Anoda kuuya neshamwari yako tisingataura nezita. Aiwa, tichaedza kumukwezva. Kungoti handewe unosarei. Tichaedza kumukwezva. Inkani apa ndikawana uyu ngane yake ipo kana kuzvibhedhlera. Zvakanaka nasekuru ndakacherechedza nauya Chimutasvu chokwadi akasarenda nazvino mumwoyo make asisiri munhu iye achine tarisiro yekuita urombo zvekare. Saka unoda kumutudzura. Nekudaro Chimutasvu ndakuchimusunungura. Wari akamuchita makani kupita kuchipitari ndandani kadiwe kashiri kahuru kazamara pansi. Paye pakutanga paipa aimboita ake nharo dzake achimboda kubhonga achimboenda kuchipatara asi ndakambomutaurira kuti shamwari gumisire shiri inozongofa. Chokwadi chaicho. Saka ndakumutudzura anofanira kumupasa mangwara akasambe vindi umudozi. Nekudaro ndiri kumusunungura, ndiri kumupa mushonga wekuti anogeza mazuva anokwana 22 days. Apa chandafarira chiri chandifasa kuti mudzukuru wake apa mhasa wakonzera munyumba. Iko zvino ndakuzwa kufara, pane nhau yandipa kuti ndizwe kusununguka neniwo nepamwoyo pangu pagamuchire mufaro. Ndeyekuti muzukuru wake wanga akashereketa kuti apota achite bonde nemukadzi wake musango. Iko zvino zvakapera akukwanisa kutoenjoyawo bonde ari pamubhedha mukati memba yavo. Vanangu vanada kuti ine ndichidziva vanhu uye achidziva. Vamwe vanhu vazhinji vanositaura kuti Sekuru Tasvu vanochichidzira vanhu, vanochichidzira vanhu vachinyepera vanhu. Ndiko here kuchichidzira munhu uku? Ndiko here kunyepera munhu? Kufanana nezvatiri kuita. Chandifuna munhu kana afuna kunemba anembe zvinhu zvakutandiziva kwete kuti anembe zvinhu zvake. Chandinoda hangu pavanhu makomenzi avo vaivaya ngavanyore makomenzi asingaorese vamwe vanhu vanenge vane nhamo nematambudziko mwoyo yavo. Ngavanyore makomenzi anopa kuti vanhu vane nhamo nematambudziko vagone kubatsirwa. Nekuti kazhinji vanopa makomenzi anoodza vamwe mwoyo vanenge vasati vapinda mukati mematambudziko ekuroyiwa neroya. Ana Chimutasvu tingatoswera pano Sekuru. Pana nangu vanhu kufuna panje apa adapengesa mwana abwera panje.
zvani nasekuru mhuri ana Chimutasvu ngaichisununguka yebude panze. Tichazokupai mishonga yenyu panze ipapo yekuti mukwanisa kufamba munoshandisa zvakanaka muri kumba. Handiti kavazukuru tine mhuri imwe tine imwe mhuri ana Anthera vari panze apa naana Bento Emilio ndovatakuda kuti vapinde muno timbotaurawo navo. Varama kutotsukira mogeza mureza.